Kunzi mukwasha haasi kunzwa zvakanaka, mukwasha ari kurwara. Chaita musoro uteme chii ndo chatapindira muno kuti tikwanise kunge tiri kufambira pamwe chete pane nhunha dziri mukati. Ndofunga eh, zvambotaurika kuti tezvara ainge aine mukwasha wake vachimbozama kufamba vari pamwe chete vachiona kuti chii chanetsa panguwasha ava wakazofambawo kwavo vachitsvagawo kuti chii chaita kuti mwana wedu arware so zvaa zvisingakwanisiki kuti vanhu mufambe pake pake saka nhasi uno takasangana mukwasha natezvara tiri pamwe chi chete tichiona kuti chii chaita musoro uteme so naizvozvo eh, tinodaira kuti tese tinobvisa mari dzemumatare 25 dollars panyagadza 25 dollars yenyu Kwamadanha 25 dollars yenyu ndo mari dzematare muno topinda panyaya tapedza nyaya e, ndinofunga tese tinoziva matare mafambiro aanoita kunenge kwadonhera nyaya ndinofunga vanhu vava varipo nekuita refund back mari dzematare idzodzo idzo dzinenge dzapinda kwese nekwana chiremba nekubva kuna dare ramambo so tasvika panguva yekuti titange basa so 25 dollars kuna nanyagadza 25 dollars kuna namadana Pamusoro ishe dendo huru hwandibvisirawo ndihwo ndakwa ndakabva kwacho kure. Eh, chinoitika baba ndechekuti eh, pfuma inobva mumaoko enyu imimi pfuma inobva mumaoko enyu yamuri kunzi imimi ndiyo inonunura nekununudza imimi kana kuti ndiyo inoburitsa chokwadi yabuda mumba menyu imimi mazopedza dare handiti ka nekuzotaurazve kuwakwasha wenyu kuti inini ndakamboti fambe fambe ndimi muripo nekudzorera mari yangu pari pari izvozvi izvi imimi nemhuri yenyu mune mwanasikana wenyu ari mukati manyagadza muripo nekubvisa pfuma yenyu ava vawo nemwanakomana vavo waripo nekubvisa chi pfuma yavo asi hazvikutadzisei kuti muzodzorwa mari yenyu nekuti muri kuti makamboti fambe ava wakanyarara hameno kuti mukupanzwisisa eh, ndikupanzwisisa ndopati onasi chijana chawo ndainini kwandakabva kwacho kure nasiwo inini handina mari pamusoro ndikanyangadzawo padiki kuti inyaya inofanira kutaurika handika muchiwirirana kuti dare rione kudini kutanga nekuti apa ndo pamakumbo ndo pane pada kukumurira bhutsu tione kudini kuyambuka saka zvava zvekuwirirana mukwasha nani natezvara ndinoimba kuti vakanhu vakawirirana sevanhu vanhu vamwe chete vakataurirana vanonzwanana kuti nyaya yenyu isamire hameno kutaurawo kwangu pamwe kunyangadzana Vananyagadza ngatifambei bvisai mutete wenyu apa. Tezvara kuti ndikumbirawo mutete kuti mutibatsirewo kuti nyaya ione kufamba. Iri kutanga ndeyana? Eh, iri kutanga ndeyani? Taurai, tiri mudare ngatitaurei. Ndeyanyagadza, dairai. Ngaiuye yanyagadza. Isai ipapa. Vana nyagadza ka. Ndizvo here? Eh. Yauya here yatezvara yawakumbira? Ngatidairanei katifambire pamwe chete. Right. 25 ndiyo yatiri kuona yana nyagadza. So kuri kunzi vana tezvara vari kukumbira mukwasha kuti chimbondibhadharirai vati mene kuti munopadaira sei. Tida kufamba. Inozodzoka. Chiremba. Kuinzwa iri kukurukurwa pindai nevanhu. Anonyagadza. Ngatipindei. Anonyagadza. Taunga tamaonera pamwe chuma chamuzukuru. Ndimi mapinda makwira matare rega. Anonyagadza ndimi makwira matare. Dambudziko riri pano ndoda kubvunzawo kana kuti ndinoda kupindawo. Garai nemagariro enyu. Garai nemagariro enyu kwanyagaza garai mega. Kwa matani? Madana. Madana garai mega. Right, saka ngatiti wamwe uku wamwe uku. Onai kuti kwakawandira wamwe ndekupi. Vananyagadza kwavo wana madana kwavo. Tione kufamba. Ngatiite izvozvo. Iya. Ai, ai. Mbasha zangu za kusikiliza zimene Eh, ini ndichipiwa mukati medare riri pano ndiri kuona kunge riri kuita kunge kakukandirana dare revanhu ava tezvara nemukwambo vari kuita kunge vari kukandirana dzinza rekwamatinyagadza nedzinza rekwamadana vari kudya here wese mukati menzvimbo vari kubvumirana here kuti vari pamwe chete Shenuro Nyabezi. Tani. Pano. Ndibati Shenuro kani ndafikira iri pachi pamatano right? Si nkhani ngati apa ndikinangiza zviri kunyangara. Inepo nkhani ndandifikira iri pachi pambuto. Ndizvo. Si apa ndikunangiza ambo nkhani ibozi yakuti sadzwara na mkwambo mbozi akonzeka ndi mkwambo ndizvo nkhabe alikuni mkwambo Hanzi nyaya iripo ndeyekuti tiri kuona paita tezvara nemukwasha asi mukwasha ndiye arwara ndizvo here kana kuti kwete wamfara sibwenepo ndinapodi kuti munthu angaranga bzinthu bzakuti angapitura bzingadziwa tini iye ndizvo Eya, ndisi. Apa Hanzi ndina- ndizvozvo apa ndikurangira shenuro nyabezi nakuti kani yaphatiwambo pana inango nyabezi si apa ndakuranga bzinthu bzibodzi tayi kanzi nyaya iripo ndeyekuti musashamisike muchiona ana chiremba vakagara magariro atakaita aya kuda kudesa bzinthu zvifambe tereni tinoda kuti tibatsirane kuti zvinhu zvifambe nenzira imwe mama chete fara vapahwisisa sinepo ndisati ndatanga kuronga bzinthu bzakubodzi ndikaronga dzina rangu ndabva nyamusibura nyampika na mdindi muzuku asamanyanga ndine pano sadzvara na mkwambo kufamba mukuita mwenepo uyu mkwambo arikufamba marikonzeka kuphata mubzinji wa muyi ndizvo nkhabe karamba chiri kuona regai nditurikire hanzi nyaya iripo ndeyekuti wakwasha makafamba muchifamba mega asi nyaya iripo iri kutaura kuti mafambiro amuri kuita muri kunzwa kuti nyaya iri kusanganisira nekwana tezvara hongu kana kuti kwete. Dairisai. Ichokwadi. Nyabezi. Apa ndinoda kuti zvinokurongadzve upurutani tibvirane kuti bzomupatambo bzokupitirane nkankhale. Tiitesi. Tsvadzvara mukwambo akura ndizvo. Apo tsvagura paita mzimu ngasi. Two. Mizimu miiri ndizvo. Iwe ndo tsvadzvara kaya. Bwera pasho. Wabwera nabari. Ndina wanangu. Walipo. Ndei kuti apa ndida kuti zvinhu zvironzeso zvabwino kufambe tirendo right. Tani mwana. Chitika zvapo mutima wako chikare bwino nawo kuti zvinango zvingakonzesa ungagunda kudziwa zviburi kana kupona. Zvakutani. Asi apa ndida kurongeza zvabwino kuti yopo nangu muite chinhu chipi chibozi. Asi pana nkhani yandikupatambo yakuti zvinango zvikubudika pakugurisa mukwambo zvikubudika kunyumba. Tai. Iwe unetani. Kanzi nyaya iripo iri kutaura kuti pane zvimwe zviri kurwarisa mukwasha zviri kusanganisira zvokubva kudzinza kwenyu imimi. Uyu nkaramba yauda pasa mukwambo iriwe. Mwana wama akaroorwa nemukwasha uyu ari kupi? Mwana akaroorwa nemukwasha. Eh. Bwera pasho. Ndiye uyu. Bwera pasho. Mukadzi wemwana wamakaroodzera kwamuri kuungana naye nhasi. Ndiye. Right. Ndakunangisa zvinhu zvikuita kuti yoko zvinango zviagurise mukwambo azagure gure na zvinhu zvakunyangara right. Apa ndakuti ndingangize muchabwino. Kani mwana. Chabwino. Wewe mwanangu, kani ibodzi ndingakubvunzisa. Na dzinango tembo dzingayangana na iwe dzakuti apo ngayangana zvintu pana zvinango dzamuti unangiza ukona mwamuna ugona naye nsiku kumuona. Chiremba ari kuti mai ava wane munhu wawanorota achigara naye pabonde usiku ndizvo here? Izvi zvingabudika mutoto. Dzakuti unana mwamuna inanga angashitika achigona na iwe nsiku ndizvo. Zvaimboitika kumashure. Nekuti izvo ndi mulandu. Apa ndakupangisa pana, pana muntu adaita zvinhu zvinango adashitika imbari uno. Pamfara. Turikirei. Zvanzi hama yangu. Pane kuturikwa kwakaita musoro wekuti pamba penyu imimi baba imimi. Pane kukanda kwamakaitira kuturana nechikwambo chakauya kuzogara mukati memusha kwenyu chiri kuita kuti uyu mwana uyu ave nemunhu anomugara kuita mukadzi wake. Unoenda kwemafanga mwamuna. Ari kumira kunge murume wake. Vamfara. Dairai kuti kongo kwete bedza hamuna kuzvidziva nokuti ari kurara nemurume ndo. Iwe unati tani? Munoti chii nazvo? Iwe pana titi angakhala mwene bondora munangizira kuti kudabatika babatika kudaitwa mphepo kuna ule zvidafamba tani. Baba adauya nechimhepo chakauya kuzoti uye apiwe kuti ndiye mukadzi wake akotanga kubhadharwa makazvibvumira here? Apa nyamusida kunangisa padaputikira zvinhu. Pana mbani angaema nawe umboita fanga titi. Hanzi anomira Kana sabwira. naye Anomira naye kunge ndiye baba wake nhasi ndiani? Anomira naye nhasi. Kuita anomira naye kuita tete wake awo. Kuita ndiani? ya tete Aipo wemunhu here uyu panapa? ndiani Pari akamuende kumurayira. Varipo tingati inini. Sunungukai makasununguka toda kutogadzira dare changamire. Yekwagutsiri. Apa nkhani ingapatika zvakuti apa muntu angakhala tani mukati mamuyi apa abudika aenda akashitika ntchito yakuti amange muyi ndito. Ama makatani muyi apa zvinhu zvinango zvidakukhatira mzvidajali. Uyu ari kunzi akamira satete wake pakuroorwa kwake ndiani? Asa apo. Akamira satete wangu ndisisi wangu ini naona tete wangu hausi muno muZimbabwe uri muMozambique. Saka akandimirira satete ndisisi wangu. Aripo here izvo so pano? Asa. Hapo. Ndo zviri kubvunzwa izvi. Kwera kasho. Ndinoda kuti muteerere nokuti isusu Bani tajaira. angaita fanga sabwira kana Hanzi titia. ndiani angamirire kuita sahwira kana tete pari zvino izvi nguva panguva ino iso. Varipo. Kabe ndikuda muntu angaita kunge nkaramba. Hanzi munhu akaita kunge munhu wechikuru. Nakuti pana zvinhu zvinoda kutanangisa. Akaita vechikuru achembesa. Hapana here aita wechikuru mhai. Kumirirawo kana. Wo munhu muri uku. Kumuyi kunakhala kwene kule kuna vinango. Si nkhani yakutuma yakuthomera mukati mwa muyi. Apo pana gamba. Avukali. Gamba rabudika mukati mamwe wani waimwe. Iwepo napoti kuti amundikunangisa ndikuona nkhani yakuti imwe pabozi pakubarwa mudaita imwe nakukhala mumbaita imwe. Zvintu uya akupata zvacho uya akupata zvacho dai. Baba imimi mukati memusha wenyu muri kubata dare rekuti badare riri kubatwa mukati memusha wenyu. Muri paukama hwenyu kudaro. Muri kubata imimi mune department mune bato ramuri kubata pachenyu mukudzidza machake mazvake. Paukama hwenyu hamuchadyidzani ichokwadi here? Fambai. Apa ndikunangisa pana bzinthu pana nembozi pana uyu. Ndipo ndikutsvaka nkharamba yakuti imunangize pandakuronga pana bzinthu. Dai. Uyu akachekerwa nyora dziri pamiri wake saka panoda kutsvagwa munhu wechikadzi anonomuvheta kuti aone kuti nyora dziri kusumuka mukati memba yake dzakamira sei. Tinaye mukadzi aripo. Yobo simunepo uchinangisa wene apa unaninangira ngona amwene namwene pana bzinthu tabarisiwa sika dzanangisa penepa pana bzinango zviripo zviripo unabwera uchitsandironzera kuti waona tani sai Uyu nyora dzaakachekerwa mumiri make dzida kuti dzionekwe dziri kusumudza mhepo hombe yekuti panapa mugare muchinzi muri kunetsana nazvo muri kuti muzonongedzerwe imimi kunzi baba mune zviri kuitika mukati memwana wenyu imimi hamusi pamwe hamusi kuzviziva totanga taona nyora dzakachekwa pamunhu uyu asi musambikani kuna vabare musambikani Mozambique kune hama dzenyu kuna mukoma kuna ah, kuna hama yenyu right apo ngobverana nawene muri kudya mese here nemukoma wenyu ah, baba sunungukai musazvisunge tira kuti imimi wacho chaizvo chaizvo muyambuke ndakutsvaka wamaruku wavantu wangasa wairi asi yona mfuta ndakupatana nkhani ya mfuta dai mune pfuta mune bhodhoro mune mafuta munoshandisa izvo zviri kuona kuti mpepo dzese dzabwererembo si pa nkhani ya nkharambai palibe nkhani yako zvintu zvikutusiwa bvutiranzi futa ida pata iwe baba imimi mune pamakakandirwa zvinhu muri kupuwa zvinhu zvamuri kushandisa imimi asi mune mushonga wamakagadzira makagadzirwa nawo unonzi kuzodza laki ramakazora imimi rekuti imimi muone kuonekera kana kubvikera kana kuti kunzwisisika handiti asi riri bhodhoro riri mukatanga makapiwa kudhara ukama wenyu mimi hapana kunge ari kuita zvekuti asi asiwese vari kukonzerai makaisepi bhodhoro iroro reraki rebasa racho nenyamusi Zvikara zvinoitika apo apo usada kutogora nkaramba ndikada kurongera na dzina kwada kutogora. Zinkani kuronga ndipo parubwerera mphepo ineyi idzafikira pano wani ana iwe kuti dzabwerere kuno wani. Mhepo iyi kana yauya baba inouya musha menyu yasvika musha menyu imimi inouya ichitanga kuda kuzopinda mukati memhuri yenyu mabva imimi kunga yatanga pamuri imimi inokupai hasha saka inondipa hasha huo kuda kuziva right kuti akandipa mhepo yacho ndiwani ndipo vari kutsvaka mubale wako akupasira nkhani yakuti adzabalise muono upi ndo pamuri kubatirwa mwana wenyu uyu kuti imimi muone akutsvaka machona mfuta kuti imimi kana madaidzwa kune umwe wenyu hamuendi sida mwari yakarakara nedatazika Pachiripo. Vakafa vamwe wacho wakafa mukuru baba wangu. Imimi hamuendi kudare renyu pamunodaidzana paudare rwenyu makamira kona nemhuri yenyu makambokuenda here kuti pane zviri kundinetsa mumhuri yangu vari kusebenza zina rako pambuto yakuti wasebenza zvinhu zvakuti wangabwereza tani zvinhu zvako mwiku si nkhani iyo ipo apa palibe nkhani yakuti unagamba mfuta yakhala kuti upite mtsanga wasebenza si chinango chinoitika kara uchiribe mfuta ineyi si weneyo wari kupatambo chini nkhani uri kuteerera here baba ishe ndokumbira kubvunzawo uyo aripo neuramira ndokumbira kubvunza Nhau yamutaura nezvayatinasa kunzwisisa. Muriziva zvakanaka. Teereresai kana tichiturukira. Ye ndizvozvo. Tiri kuteerera kubvunza hatizi tinorambidza here kubvunza. Kadi. Makasununguka chaizvo. Ndakuti zvine chakuti Ndinoda kuti Musadareza kuti ndibvunze. Ah, zvabwino. Tisingazivi kuti ndinoita sendaudzwa kumashure. Zviri kukonzeresa kuti mukwambo wedu arware zviri kubva kumusha kwedu here kudzinza rekwedu here ndomubvunzo wandabvunza wabva nkani ndakukura ndaronza kuti zviri kuita kuti uya tambire mpepo yakutsanga wavurani ndozvita kuti arware here ndinokatani asi unyatsonzwisa ndizvo ndizvo zvamuri kutaura uyo anatambira muno machinapedza kutaura ndikukumbirawo ah, then Mhepo tingati baba vedu ndo wakabata here kana kuti? Uri kuva nkhani apa unofanira kurutana kana chirwanga dai. Ndaranga kuti uyu ari kupasiwa nkhondo adapambirwa mng'ono abvaemeswa kuita bani bambo. Wantu vari kutsvaka mamirandu vari kutsvaka na mfuta ipi? Ava ndo wakabata mafuta amoto anezvawo. Mfuta ine ndigwamba si uyu ari kutsvakirwa mirandu na mubare washe. Ari kubudika musambikana. Baba munotenda. Munozvibvuma here zviri kutaurwa ndo? Iye vachapedza zve havasi kupedza. Hapana mubvunzo waunongapindure. Haupindure. Apa tanangisa kuti ngabudika nokutsvaka mutule kuti anangisa kuti ari kuona tani ndizvo. Ndaranga kuti ari kupambirika muono iye abva asibesa kuita chii? Bambo pana chinhu zvipi? Muntu akamwamuna akadzakumbana nawe nei? Gamba reneri rakuenda kupoka nachi? Na zvinhu zviri kupi? Simufamija mwene mwe muna bvintu wangu bvinangu bvinangu zviri kupi? Zviripo. Hanzi baba pane pandanzwa ini pamataura imimi pamati kwanzi baba wane mafuta wakapotora ekubasa chiti eraki mafuta aya mati ndiyo mwari uzokonzesa kuti mhepo yaikwaZvito tikutsvaka mubare wache kuti aturike zvintu papi pana uyu avhunkirike muono uyu ipapo makataura kairi ipapo pane manzira ndisina nyatsoda kuchibero mafuta amataura mati mafuta yakati mafuta amataura imimi tikwanzi iraki reuyu kosa Pakutanga kwenyu mati mimi uyu ano aruvengwa nehama yake. Hapana zvinhu zvimukandira hama yake irubva ku Ari kutsvaka mafuta ayo. Ari kumupasa mirani nakuda kutsvaka mafuta pane uyu. Ndizvo. Ah ah. Mafuta ayo atorwa iraki iwe. Kune kune mafuta anobva kuna baba. Kuti ane mafuta anawo iraki ndozvinoita kuti Kabe ndikuronga ndati ndarangisa ndiona palibe nyamusi. Ndida Mwari. Zvese. Asi isiri kana Zvinonetsa ndechekuti inzwai ndakakungodzai. Zvakarasika zviri kutaurwa. Kana zvakarasika zviri kutaurwa. Ndaronga kuti mubare akutsvaka mhepo ipi? Ipo ari kupamba mwono uri uyo abva aimira kubamba. Nchenuro. Mwana. Tone kuti mba. Asi ndemubvunzo ini. Zvinobatana zvinogona kukonzera kwanyagadzira. Ah ah, mira iwe kuti uchasvika ndichamudza kuti. Everan apa tipasire nangu apa mabwira mabwira ta. Tadzoka pamusoro iyi. Ndatarisa ndadziona. Pane apa neapa nepamusana neku. Ndinango ndiye adadzika ndikubvunzisa. Ndichiti awa wapinda. Bani wene. Sekuonawo kwawaita. Sabwira apa pafikira nkhani yakuti ndafikira uko pana kuti bati wangu sabwira watu wene. Apa ndanga ndati waende konangidza zvinhu zvitoda kudariswa uyu. Nakubwera kodaita zvinhu zvipi? Ngandibvire mbukuti wabwerera ndopasa neimwe modzo ndopasa ntengo dzakuti muite tani tibve wabwerera mbukuti wabve kwarimona tani. Maenda nawo koni? Ndaenda nawo kutoilet ndawatarisa ndaona apa neapa nepamusana pakati neumu saka ndandichipangidzawo ava kuti idzi kurukura ndivyo wambuya saka ndikwanisa kupupura inini zondanatsa kuona ndedzirapa nedzirapa apa mabudika pano ndarunga tani ndambogona naiwe mwana ndambogona naiwe siyapo ndazviona kani zvinhu ivo pandisiwa ndamboyangana naiwe zviri kunyangara simwe nembo ndakupasa nango tembo dzakuti wasabwira zvirembo zvangu ngone pana madzvinhu ndakubvunzisa kuna ini dzabvunzisa bvunzisani zvano si apa ndakupasa wena wasabwira waitira wanangizo kunangisa kwandaita tani ndaita muchini kuenzanisa machini mafara right si zvenaitika mtakuti apa wantu waita tani wabvirembo dare kuti psanyi zvikushupa Ankero inanjati gwa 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 Izvozvo. mazvibva Yeah. and pakapisa rini munazvidziva cha Tinozviziva sekuru. Ah, muri bwinoko tiri bwino kweneko muri bwino timbagopera mbe mwena ntchito tani wazinji Matambudziko ndiyo ya. Rigado tembo mabwerera tsinkhani kuti pakupindirana ba nada. Mauya kuuya kwamaita kwamusi kuwirirana ba. Si ndinada vantu vanantaira ne madakhala mudare muno asi kukhalirambo kwamachita nonkero kupatirana pabodzi. Mukwanzwisa. Zvinokonzerwa nei kusabatana mumwe baba? Ndimbafuna muntu anantaira inde nkhabe sizvo Baba, ndimi muri baba wemhuri iyi. Isusu kana kweneko ndikuranga kumweko nekumweko ndiri betiri. Baba, ndimi baba wemhuri iyi. Inini mufunge ino kana ndida kukupai mukana. Muri kutsvaga hondo asi tiri kutsvaga kuti muponeswe. Imimi muri kutsvaga hondo. Isusu tiri kutsvaga kuti mupone. Saka nyaya dziri kukunetsai chinhu one. Pamusoro machiremba, pamusoro varapwi. Ini isu muno mutemo wedu chaiwo chaiwo ka. Hatifambiri hondo. Kana uchida zvehondo tinokusiya nehondo dzako wopedzerana. Uchazotsvaga ndiwo mabasa. Isu takanga tapiwa chinhu chatinopuhwa machiremba tiripo nekukutsanangurira zvazvinoda kuti zviitwe. Kukunyepera, kukufadza, asi ukatoti ndinzi ndini ndakanaka tinoti good way. Mangwana usazodzoka uchiti chiremba dai mandidaiwo ihondo. Chekuti tamafambira urwere. Ndikuzviona zvangu ndabva kare ndikukuteerai. Mauya umwe akabata pfumo, umwe akabata demo. Hatina kuuya kuzokudaidzai kuti mutemane pano. Takudaidzai kuti mugadzirisane. Hondo dzenyu dziri kuoneka. Dzedzinza zviri muwanhu umu. Kana imimi baba zvamutori ipapa, kana avo zvawatori ipapa, wane dzinza rawo. Mune muhondo dzavo. Asi mukatenderera muchiita zvangunge ndakuona kuti vanotidii. Hatina chokukuita isu. Nyamarani pamwana. Ndinoda kuti wabatsirike nokuti ndikuona vari kuda kutsvaga. Disculpa. Ndotanga ndapindura apo. Changamirira. Mumwe kutaura kuri kuita awa. Ruzhinji munhu wacho haasi. Kuti mwadaira asi anodaira siye Tangai matsinhirwa mozoita mubvunzo. Saka ndipo tikuda kutsinhirwa. Ndo zvandiri kukuudzai, tsinhirai chiremba. Vanhu ava ndiri kuona pa munoona patiri kunyatsa kutarisai ka. Muri kupa vana chiremba kunge ndowane mhosva. Ini ndikuda kuziva. Ngatifambire pamwe chete. Changa chataurwa. Mirai Usina tikumirire. kunzwisisa Inini pamusoro ndokumirirai. munogona kungoti apa Chimboendai. tinopanzwa mogadzirira. Nyamarani. Turekerani. Isi mutaura chese havana vambonzwa kana nyamarano isi havana kunzwa nyamarano. Hanzi nyararai. Saka munhu anoda munhu anenge ari kunzwa. Saka dare hari zvinhu zvakadai sazvimini munhu anonzi munhu anoita kunzwa. Naona mano. Si wantu kubwera kwawaita. Wane kupokana kuri kweneko. Asi nkhani nkulu yawafambira. Nkhani yeudwere. Nsi udwere ndo wachita kuti wantu wafikire papi? Pano. Warongera. Ndo zvanetsa kuti hani hondo yamawira panapa mawira dambudziko rekurwarirwa mese. Hapana kuti uyu ari kurwarirwa zvakanaka ba. Asi ndo zvakumusai kuti musvike mudare ramambo. Izvozvo ndo zvamuda kuteerera. Nonkero wafambira udwere. Asi kuti wadziwe kuti dziri kunyamuka kuponi havasi kuzvidziwa. Havasi kuzviziva. Wangu mkwete. Ndo pari kunetsa hanzi mazi kana kuti muzive kuti zviri kufamba sei hamusi kuzviziva. Asi wenyewe pane nkhani iri kweneko yekuti wantu wakuita nkhani yakutokonyana zha kuronga kuti wenei wenei dzikubudika kwauri wenei dzikuchoka kwauri. Uyezve maakutanga kunongedzana nongedzana kuti iwe ndiwe iwe ndiwe. Asi kuri kunzi konzereso yekuti muri kurwarirwa. Hapana zviri kuswatuka ba. Matadza kunzwa here ipapo? Matadza kunzwa here ipapo? Sononkero paita nkhondo yatsabzala na wakwambo mazvibva. Ndo pane hondo yatezvara nemukwasha. muri Sidza kuona. pane nkhondo yatsabzala na mkwambo. Mkwambo ndiye adwara. Mukwambo ndiye arwara. Asi mkwambo ndiye aende kuyatokonya kwatsabzala. Wangu nkhabe. Ndizvo mukwambo ndianzi ndiye uya umba kwenyu uzokudinhai kuti mimi ndarwarirwa ndimi. Ndizvo here kana kuti kwete? Kuti musvike pano mateera mukwambo. Kuti musvike pano mateera mukwambo ndizvo here? Ndigadzise language yacho munyatsokunzwa. Chitetekani mundibve. Sononkero kumuyi kwemukwambo kune nkhondo iri kumwe kure. Zvakune nkhondo iri kumwe kure. Kune nkhondo yengozi, kune nkhondo yebzikwambo. Wandibvisisa? Kumuyi kwamukwambo kune zviri kunetsa, kune kufa, kune kuurayiwa, kune magamba wari ikoko. Hongu kwete. Dairai pana Nyagazi. Zviriyo. Nditi tamangeni. Ngatende, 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 ngatende. Sononkero nkhondo imweyi. Paita nkhondo yewantu Munthu adauraya munthu zvisingabvisisiki, mazvibva? Auraya munthu zvisingabvisisiki, asi munthuyo adamumenya nekaro, mazvibva? Asi amumenya nekaro munthuyo akhali psiru lini, mazvibva? Undipa ukundibva pano. Hanzi pane munhu akarohwa kwanyagadza uko nemotikari asi munhu anga ari ronga rimupengo aiuta kauwara. Adarova ngwenewe wenewa ndo ndo adakonzera. Hanzi iwawa ndiwo wakakonzera. Wekwamukwamba. Tsika munhu. Hatitokuziva mutatibatsira ipapo. Tikuenda nadare. Ndeyikuya ani mukuda kuti ndibwere ndeyikubwera chabwino. So nampodi nkhani imweyi imwepo makuita nkhondo yekuti maye kuthusirana kuti wene ari kuti simungade kuti muphate wangade kuti vaphatire pabodzi ndizvo havasi kuphatira pabodzi asi mwenango ari kuronga kuti ine pano ndeye kuthamanga kugiresha ine pano ndeye kuthamanga kugiresha nsi kuti vadzafikirepo kuti vadzaite chinthu chibodzi nsi kukokora ziwambo neimwepo washangamire wangu kwete Mukuzvinzwerawo nekwanyagadza. Wakazounganidzwa kwanyagadza newekwatezvara nenyaya yamadzichiremba ndizvo here? Kuti mubatire pamwe asi muri kuti tiri kuenda kuchechi vamwe wacho hatitauri kubva tapedza kuti vanhu vanyatsonzwisisa hamusi kubatira pamweba pamuri kunzi pane nyaya yakati pamuri kuzvitsvaga mumachangamire mamuri kufamba kana mumachechi vazhinji vabva kuti tiri kuenda kuchechi hamusi kubatira pamwe chete. Apa ndine nkhani yakwanyagadza. Tinayo. Ndiri kutaura nekwani Ndekwanyagadza imimi chimbonyarara tierere. Yemani mudadaro. Apa chiri kwamukwambo. Mazvibva si ava wakana nkhondo yawakaita ava paine nkhato zaiphikwa mabva Doro raibikwa. kune nkhato yaiphikwa kutali uku Doro raibikwa. pane chiwanthu chaiitya kutali uku Doro si raibikwa. asi chino chino wachilibe kuphata kudaro wangu kwete Izvona nyagadza. Wadaira wese. Awapinda. Ekuti undipindure ndaikubwera manje sikune machira akhaliko kune mpeno akhaliko nenge umweyo iri kuponekani Pesa. Pesa ndakapata uyu. Ndida kudziva kuti aipatiwa nemuzukwa mbani wako ivi. Aibudirwa nemudzimu ndiani? Angaibudirwa nemudzimu toti maise musasa ndiye akada kumbobatwa nawo mudzimu. Akamboda kubatwa here kana kuti aitobatwa nemudzimu? Ndikuranga kuti kune muzukwa wakhaliko kumba kwawo wenyewa mandibva mheta zvakune muzukwa wakhali kumweko nsiwa aa ndikulonga mpeni mpeni zha Jekakwese tsorora. Apa ndo ari kuronza. Jekakwese mpeni uyu wakhaliko uyu. Uyu uyu banga iri kumba kwenyu ranga ririko here? Ansi mubvunzo wakhaliko kwakune muzimu wakhaliko waibudika kwakune muzimu wakhaliko waibuda wanga une machira akhali sekuru here kana kuti akhali chiremba ndiyani ndiuzi. Kwedu isusu hakunamboita chiremba. Sa muzuku waibuda ndiyani? Uyo akabuda uyo zvakatotangawo kuna mai Chimusasa tuti tetori. Hanzi mubvunzo kuti ndiyani aibuda ipapo. Isusu takauramba nototi wana sekuru wedu isusu wakabva wataura ana sekuru. Aiti ndiri sekuru asi isusu hatinozvitenda. Ndiyani? Eh, ndizvo. Asi makauona uchibuda. Everani. Kani kubvunza namuzukwa. Ari kubvunza mudabzviona here nkabe? Takazviona. Izvo ndizvo munofanira kupitura. Tai. Takazviona. Ndizvo tikudiwa Right. nabezi. Fambai nawo, fambai nawo. Ini ndikuteerera ndakuona kuti ngatifambei. Ngatifambei. Nawo. Ndambokuudzai ndikati muno hamuna munhu ari kuuya kuzorwisa munhu asi kuda kuti mugadziriswe. Ngairowe ngoma. Sononkero Hapana ari kuda. Nkhani iripo ine vanoronda zvinochomwesa asi asi penango pacho zvichidetsa Chiraramisa hazvo mazvibva ndinaronga ndinaronga zvinochomwesa tamwe ndini madura ngoi asi kuronga chakunyangara kutsvaka chekudeka nsizvere tingaronge penyepa kuti tibvirane mazvibva imwe watsadzvara ah, nada imwepo wakwambo munofanira kugadzirisa nkhondo yekumuyi kwanu. Mugadzirisa nkhondo yekumuyi kwanu. Patirwani nkhondo nkhondo ya magamba, nkhondo ya ngozi ngabzitomweswe mazvibva. Si bzinthu bzigadziriske. Zvikagadzirisika kuita kuti vantu vaite chini? Wakhale wakhale jerento mazvibva. Zvakutsanga. So so nonkero ankhabe kwete bzemtsanga ibzi ndebzawo ibzi. Makubva? Eh, kwanzi ndezvenyu izvi. Hazvisi zvekuti ndezvekutsanga baby. Eh. Samukadzi wavo ndewawo mudzimu waibuda pa. Unonzwa zviri kutaurwa. Eh. Mazvibva. Imi mambotaura kuti tete mai chimusasa handiti? Eh, Asi totally mataura kuti mimi makazviramba. Zvino ndo zviri kunzi gadzirisai zvikwambo midzimu yacho yaibuda iyoyo zviri mudzinza menyu semukadzi wenyu imimi ndiye ari kuziva nyaya idzi. Imimi kuramba kwamuri kuita kuya munofanira kutora tete avo uya mogara semhuri mogadzirisa magamba mogadzirisa midzimu yanga iri kubuda ipapa inobvunzwa kwakuti iri kuda kubvirana ne ne kubvirana pene pamheta ne kubvirana havasi kubvirana sha hadzisi kupatira mba pabodzi sidzvasi kupatira pabodzi nsiwe nangu ari kuita bzawo nangu achiita bzawo mazvibvisisa unzwa pambotaurwa paya paya hanzi muri kufamba mese mese muchizvinzwa asi kuti munogadzirisa kuti nhingi uya apa nhingi uya apa hapana ari kuuya Saka shona chaiyo chaiyo kana mauya pamberi pamambo paya paya uya uya anoramba uya akudiwa ndikuti mukwanise kuita chi chinhu one chinhu one cheche ndo chinoburitsa kuti mugadzise zvinhu zvese zviri kunetsa kukwenyu. Apo pari kunyatsozika asi mazikiro aya pari kuita musha wanyangadza wakakura saka izvo wakakura kuti wana waya wachibataneka hawachabataniki. Inde wachapatanywa akudwara mbani wako. Arwara mwana muzukuru wangu muzukuru wangu muzukuru deka eh mwana ndopari kuenda ipapo ndikuona kudaro hmm? Eh. Chiremba mbomira ndipo ndimbopabati ndira kuenda tsvimbo iyo iyo yakamiswa po tsvimbo iyo yakafamba sei tipinde mushamanya Itira mwana wangu kudzibva. Ini ndiri ndichipindura tsvimbo iyi handina ruzivo. Tsvimbo iyi ndeyemukomana aenda kuchechi. Ndakazongoonewo yaamumusha tsvimbo iyi achiti ndinonamata. Ava kuenda natani? Ndikubvunza nenyabezi. Tsvimbo iyo tsvimbo iyo ndinoda kubvunzawo ndinoda kudarikawo ndiyanzi ndeyekuchechi yemurume uyu Nhai mhai. Mukadzi wemurume uyu ndiwo. Ndiye mimi. Nhai mhai. Tsvimbo iyi mune kutaura kwayo here kwamunonyatsa kunzwisisa tsvimbo iyi? Kana kuti baba ava pawakauya naye wakapa shoko rekuti kudii? Ari kurumweka chete. Ndiyo yakabata musoro. Tsvimbo iyi wakaiveza vega pamba. Vachingoti ndeyekuchechi, because kuchechi Basa mwene akapata here? Vanonamata vakabata tsvimbo vana madzibaba Basa here? vanoparidza Basa. vakabata tsvimbo. Saka akangoiwezawo ega pano. Munditeerere tichitobatsirana handiti? Mhiko dzechechi yenyu imimi makadzifambisa sei? Mhiko dzechechi. Musatya, pindurai zvandiri kubvunza. Pane here mhiko dzamunoziva pamusoro pesowe renyu ramakagadzira? Hapana chandinoziva. Asi inini ndinoda kutaura izvi, ndakaona pa ndiri kuona sowe pamba pavo rakagadzirwa kudai richiiswa jira kudai rakapingwa kudaro, asi riri kunzi bvunza mubvunzo uyu nokuti panyaya yekutambudzana kuri kuita apa ndinoda kuti ndiende kumatezvara nekuvakwasha pane kubatirana wana baba avo wanga vana magamba nengozi avo asi pane kubatirana kuri kuitika mukati memhuri idzi dzekuti zvimwe zvacho tinodzoka tobvunza tezvara tobvunza mukwasha tobvunza tezvara nokuti paita urwere asi urwere uhwu ndiri kuramba ndichidaira bhero richirira riri kunzi taura nyaya iyo isararika ipapo pane mhiko yekuita kuti baba ava vakapiwa chitsidzo chemhiko yekuti vaite mupostori mushamaubva zvatadza kupindirana wakagadzira sowe waita chiprofita chavo asi ndiri kukubvunzai ndakasununguka ndisingakutyii ndisingakuremerwei ndiri kubvunza kuti imimi zvamuri kudai pakaenda kunoita mhiko yekunobata mukati memusha wekwenyu netsvimbo iwe murume nemukadzi asi kunzi mhiko iyi baba avo vakave vachikuudzai here zvakaitika pamusana pokuti wasumudze dare rechisangano revanhu ndiri kukumbira kwamuri imi mai Inini chandoziva ndechekuti vakauya kubva kuHarare vachiti ndanzi ndivhure sowe ndisimudzire sowe rakanga ramboparara ndanzi ndisimudzire tainamata tese nemuprofita akanga akavhura sowe munzvimbo medu iroro sowe rakazosimudzirwa iri muprofita uyu paakabuda akati ndanzi ndisimudzire sowe saka kuti ndizoziva kuti akapuwa mhiko dzekuti zvaakatsanangurirwa ini ndaisaenda kumusangano. Ndaingogara ndiri pamba ndichisara pamba baba vachienda kumusangano. Aripo mbadzipetuleka. Ndinobvunza baba pamusana pazvo ndinoda kutanga ndapedza nokuti mai vari kuzvidairira. Ndabvunza mukati memusha wekwababa avo. Baba imimi mai nemhuri yenyu nhasi pamusoro pekuda kuti vasimudze sangano. Ini ndinoda kuita ndichienda nokuti ndiri munhu wekuenda. Imimi muchida kubata basa iri. Ndiri kupiwa pamusoro petsvimbo iri kutaurwa iyi. Iri kunzi ine dare rekuitika mukati memusha wavo. Ida kuti ishande. Mukati memusha umu mati tete venyu ndiye aibatsira. Nhasi uno toda kupiwa kubatsira kwemusha venyu ndiri kuona kuri kuramba kubuda. Munoda kuti muite n'anga zviri kuramba. Munoda kuti muite maprofita zviri kuramba. Asi ndabvunza ndikati chii? Zvikanzi pane kuzodzwa kwetsvimbo iyi kuti ive nekusimudza dare rokudaidza dzinza. Asi mukati memusha wavo yakaita sekupingwa. Kupingwa munokuziva? Munokuziva kupingwa? Yakaita sekupingwa kuti musha usumuke dare risumuke. Zvakafanira kuti mandidaidza inini saunyama uya utiisire hoko. Handikuudzii zvakakwana hoko yangu. Nokuudza kuti ndakuisira hoko ndakuenda. Asi ndazobvunza ndikati chii chiri kuitika panyaya yadare remusha uyu. Ndaona paita musanganiswa wemhiko. Mhiko idzi dzaramba kupindirana. Mumusha umu maramba muchikakavarana muchikakavarana. Ndazoona vachibata vachidhonza hazvina kuenda mberi vavatanga kurwara. Kurwara kuya kuya kuda kuenda mukati meguta rawakatangira waibva watanga kurambwa mukati meguta imomo. Mungandibatsirawo kuti baba wavo vakagamuchirwa mukati meguta mukuenda kurwara kwawakaita. Mukati meguta kwakabva Sasowe. Right. Kurwara kwavakaita patakaenda ikoko vakatambirwa kuti vanhu but vaiignoiwa kurapwa kwavo. Kurapwa kwavo handina kukuona because vaingowandirwa mukuru wacho aiwandirwa wandirwa. Ndoda kuti muteerere. Baba. Ndoda kuti muteerere. Baba. Baba. No, ndaona kuti baba vawa vari kubvuma kuti todii nandizvo ka imi ndinoda kuziva zvakaitika mumashure uku asi ndabvunza ndabvunzazve ndakumbirisa mukati medare irori ndabvunza mukati mengirozi dzevanhu ava ndaona hapana kurapa kuri kuitwa mukati memusha wavo ini ndaona pamira mhepo yakanditenderera pakati pavo vachiseenza nadzo asi dzaseenza mhepo idzi dzina kupindirana nedzinza rekwavo dzaenda kunomutsa gagaga kuti baba avo wapinde mukupinda mutsaona asi wapinda mutsaona ndazoona iwo changamire wangu ava ndotezvara wangu ava wachitora mukwasha wachida kumbozama kuti angamubatsire sei mungandirambira here baba mungandirambira here baba mungandirambira here baba ndiri kudzokerera katatu ndafamba mafamba asi vedzinza rekwaka makaroorerana hapana aizviziva maingofamba muchiti pamwe tingakunemedzo mungandibvumira here mafamba mafamba baba ndazoona maenda futi kunosvika pakunzi tigadzirise chivanhu asi chivanhu chandinetsa ndechekuti pakanga pakuda kuita zvokuripwa zvokubhadharwa imi mamira semubereki pataurwa nyaya yeubereki asi imi mamira semubereki paenda kunondinetsa chete chinhu one pazoita kunge imimi kuti mutaure nedzinza rekwanzi kunonzi kwani kwanyagadza pamaita fanike vanhu vaya makutadza zvokukwesherana kutadza kunzwisisana asi matadza kunzwisisana Wanyagadza kwauramba uchingoti chii chiri kuitika asi imimi mune nhoroondo hafu yamakanga mataurirwa mukati medare remukwasha wenyu makambobatawo here pakati pawo kuti muwatsanangudze kuti ndanzwa ichi ndakambofamba naye eh. ehe ndakambofamba naye ndakaenda naye Harare ndipo ndaka wakandidaidza wakandifonera ndiri kubasa bva ndatora mazuva ndakatora 12 days bva ndaenda bva ndanzi wauya panapa iwewe eh, kumusha kwako kune chikwambo ndozviri kuwadza mukwasha wako saka kuda kuti chibvise tenga hwai right nemachira nemachira baba baba madzimai muri kuteerera musabate misoro ndakuda kuenda nini ndakuda kuenda ndiri kutodiwa kutenga hwai ndakuda kuenda ndatenga hwai right vandatenga machira ma 6 meters right. two mm. one red nere white right handiti mm. machira andi ndatenga 20 dollars 20 dollars right hwai ndatenga 200 right handei pakuti tidhonzerane hwai na mwanangu kuti nkuwashaite nani wauda kubvisa chikwambo changu ka right wanya kukutidza waya kuda nemajeka kwese tsorora two 10 dollars 10 dollars makaisa zvese vaita kukutidza vaita dhonza tadhonzerana paya apa tapedza kudhonzerana vatanzi wanoda kuisa parushanga machira aya handiti wanobhadhara 5 dollars 5 dollars. Ndiyabvisa. Zvese izvozvo. Tisikupa nemuna dzaita kunge makurongera vanhu dare. Dare randiudza kuti baba pane kubata kwamakaitirana nemukwasha. Mabatirana nemukwasha wenyu. Mabatirana nemukwasha wenyu. Asi ini ndinokwanyagadza vakanga vakudaidzai kuti vanzwe kuti zvakafamba sei. Hondo iri pano baba ndeyekuda kunzwa kuti imimi mubatirane nemukwasha wenyu apore. Pakaitika mhiko yakanetsa chete ndeyemukati mesowe. Rakaenda kunopiwa mhiko isina kururama yakabva yasumudza mukwasha wenyu kuti apinde pakaipa apinda mumhosva yakaipa zvakabva zvadhonza zvakanga zvabirikwa zvataurwa nachiremba zvekuti zviri pane mwana uyu zvakaoma zvekuda kuputsa chiwako chake chakabatika pamusoro pechiwako muri kunditeerera zvabva zvanosumudza mhepo iri kokoko nemhepo yetsvimbo iyo yabva yaenda kunoita chinhu chinonga chabupuka chabva chanomira chinyamupupuri chamupupuri hachisumudzi marara mamwe chete chinosumudza nemachira neuswa nekicheni zvabva zvasumuka kudaro zvaenda kunomira bva zvaita kunge ndimi mamira pamira pamamira kudaro paenda kunosvika mweya waenda ndokondibata zvikanzoona murume uyo akuiswa kumberi akuiswa kumberi pamusana pekuti gamba ramataurirwa nachiremba iri riri kubva raenda kunobhebha kunobhebha riri kugarira vamwe vanhu Iyo tsvimbo iyo ine mhiko iyo. Ende mhiko yakapingwa neuyu. Nokuti pakauya uyu haana kuudza uyu zvaaudzwa kwaakapikira mhiko. Akauya achibva atora mudzimai kuti tida kugadzira sowe. Kuda kungotanga kuti atsugame pasowe papasumuka chamupupuri. Mungandirambira here? Papatanga kurwara. Mungandirambirawo here mhai? Chokwadi musi watavhura sowe ndopazvatanga. Yeah, man. Ndopari kutaura mhiko. Zvabva zvamhanya manje zviri kune uyu nezviri kuno uyu nemhiko yesowe pazvatanga kunyarana. Murume ndobva atanga kupinda musango. Hwai yamakanga monzi mutsidzire nyaradzi pazvaramba kupindirana. Pazvaenda kunosumudza chamupupuri chakaita kuti murume aherereke kusvika pakuti nhasi unoyu tezvara maita nemwoyo wese asi didzore kutopa mukati memusha wenyu ndiri kupuwa kunzi kana makazodii mukadii mukadii munofanira kuzongoti mumugadzirise mhuri yenyu ichazotungaira zvamunotadza kuziva kuti zvabva nekupi ari pamusoro apa chava pasi apa ari pakati pamadziro apa chava pasi apa asi ndabvunza ndikati chii chadaro zvikanzi tarira uone kugandirana rataurwa liya nemurume uyu rakuita songe raona mukana wekupapinda napo asi uyu ainzi ari kunzi akaita kunge munhu atsidzirwa kuenda kunzi uyu ndiye achazogara venyu uyu ndozvandaudzwa achazogara venyu iye anga akura ari mumba make agara nemhuri yake but zviri kubva zvaramba zvakamutenderedza zvakamutenderedza kuti imimi mubude pazviri baba wakwanyagadza wangagare wachimikidzana nazvo handiti ka asi zvenyu bva zvaramba zviri pamberi kuti nge munhu ada kushamisira kuti muone kutora matorero amaita mwana wenyu paparamba pechinzi mamuonaka mafamba mega iye nhasi uno kana muda kuzviti zvikwanisei kutatanga nhasi mafamba mukwambo netezvara zvigadzirisei ndo zvandapuwa kanzi rukai zvenyu awarukwe zvavo uyo anopora zvako zvachose uyo anogara mumba make tinotenda tinotenda imimi ka imimi mazviona handiti ndamira chiremba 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 mutibatsirawo ndamira ndozvandanzwa pana nemubvunzo iyi ngatibvunze inini ndidzokere mumashure pane here pana asina kunzwisisa mutauro wangu aiwa inini ndanzwisisa izvo zviri kunetsa zvacho zvigadzirisa Vabvunzisi vakubvunza kunona. Ndiri kubvunzawo ishe. Zvinorewa here kuti kusataura kwakaita mukwasha kuti mhiko dzandapuhwa kumukadzi wake zvinofanira kudai sine kudai ndozvakakonisa kuti azonge achizonge achirasika njere ndozvakasumudza zvava zvadhonza nemhuri nepane munhu ari ana mhuri adapa adapundura adapundura muko akaudzwa kuti usazofa wakatarisa usazotarise box Infact pakadarikirwa mhiko mhiko inofanira kuteedzwa example yatinogona kutaura ndeyekuti takakura tichinzi mutara ugotwa ndizvo wanosvika usiku murushanga mune mutara Ibvani muvi. Vakafura sure vasina box baba. Ndabvunza ndisingazivi hangu munokwanisa kundipa nguva. Inini ndoda marizira mukani ndione kuenda. Mirani mubvi. Mubvunzo wangu uri pakuti ndisingazivi unogona kuzongotenda zvangu mubvunzo wangu. Anga akanzi asazoudzire mukadzi here kana kuti? Ndopapaine mubvunzo wangu tete kani mubve mukudzoka nsure uyo adarombo uyo haana ku ee inzwai patazvinzwisa handitika kune uyu kune mukadzi wake wakabvisira pfuma nekudi kuti azuve mukadzi wangu wandichagara naye zvese nezvipi nezvipi tine vana tese and so on handiti tinyatsa kupanzwa handiti hanti akapiwa mhiko mhiko dzakapuwa ndokumbirawo kuziva kuti anga akanzi asazoudzire mukadzi wake here kana kuti chii chakaitika kuti unozoudza mukadzi wako kuti chakadarikirwa chacho ndechipi ndo zvaufanira kungoona ah, mapanzwa kana mapanzwa zvakadarikirwa because anga asina kuziva anga asina kuziva handizi yamubvunzo wangu uri wrong here ah uri right Yes, tokumbirawo kunzwawo tinokumbirawo kunzwawo pane Mutu akabvunzisa anoda kupitura ndikuti abve mupase mutembo dzakubvunzisa zvabvunzisa akabvunzisa mukarega mupasa mutembo dzakuti apiture munonga tani uye tabvunzisa ada kubvesesa baba regai ndidzokere kumashure ndabata tsvimbo baba ndabata tsvimbo kuti ndikupindurei chandisingadi inini ndechekuti kana ndichinga ndapiwa dare handidi kuti riite zvomwe tiri kurwisana asi kurwisa kuda kupanguza ndida kuti mubvunze zvandataura nokuti muri kuona nyika yese iri kuda kuzviteerera uri right kubvunza kwako kuda kuti nyika izive uyo anzi ane dare nemurume wake rawakagadzira sowe saka manzwa mubvunzo wamubvunza ndabata tsvimbo iyi ndiyo inondipa simba ndabvunza mubvunzo uyu kuti mhai pamakaruka musha wenyu wekuunganidza vanhu Pane here zvamakaudzwa pamusoro pemamusha uya? Muri kuteerera? Munyatso kubata changamire. Ini ndati ndachipuhwa, ndapuhwa musha uyu pavakatanga musha wavo wekuunganidza vanhu ndo pakatanga kurwara kwemurume wake. Manzwa here mubvunzo wangu? Ndizvo here mai? Eh, mazvinzwisisa? Manzwisisa? Handikwanisi kunzwisisa bvunzo ndaisa wapi. Ari kupitura kaita mwana. Ngatiitei zvinhu zvine order. Ndizvo chaizvo chaizvo. Ko ngatiitei zvinhu zvine order. Uyu ndiye king wenyu wamawinga pano. Mm. Kana tichibvunza uyu mimi mamusipo. Kana ini tichibvunza uyu mimi mamusingazvizivi. Pairara uyu neuyu mamusipo. Sorry tinozokutaurirai kunge tiri kukuvhiringidzai pakudaira. Asi ndati teeresesai musaite ndambotaura futi paya ndikati mukaita zveagiri munonge tiri kuita kunge tiri kudhonzerana isu machiremba asi isu tichipuwa kuti imimi uyu muko wakanetsa apa ndewekuti vakaukanganisa vega vanhu ava ende chanyanya kumira pamberi pazvo chikwambo chakazonoita kuti paite noise ngozi yataurwa kweawa nengozi nechikwambo chakauya kumba kwenyu imimi chekumba kwenyu imimi chiri kuteera uyu nekuti uyu asave mwana wekurogara uku akagara kwemakore but mhiko yakapikirwa yekuti wasumudze musha wekuunganidza vanhu ndo wanetsa kuti ava wasamboite machiremba ende hawana kubvumirwa kuita machiremba wateeri wemuswe kana kuchinzi kuri kuenda kumusangano ungoendawo kana kuri kunzi kunobatsirwa chanetsa chakaita kuti chisumudze nyaya iyi ndechekuti wada kuita branch rekusumuka iwo kuita zvawo asi mhiko yavo yakapiwa ipapo yakonana nebasa ravo yakonana nemagariro avo saka yasumudza mubvuri kuna ava mubvuri uyu vagara vanga varipo mumusha menyu kwenguva asi wongochimwedai uchidai uchidai handini muri kuona pazoenda kunopinda mhiko iyi yataurwa yeuyo yekuti isazofa wakaita mhiko yaakazodza tsvimbo iyo kuti ndakuda kuita baba seichi muri kuona zvandiri pano ndine chidzodzo chiri pano ndina changamire ndine gamba ndine gamba vanhu vairi ava vatumwa vachangamira muri kunyatsondinzwa kuti vazove vanosungirwa mumatare umu pane zvinetswa zvinonga zvataurwa mukati medzinza handiitika saka ndo zviri kutaurwa kuti zvikangokanganiswa nyangwe ndini ndikakanganisirwa zvangu ndinobuda musango ndinovhiringika asi dare riri kundiudza kuti mhai mhai zvakaitika mukati mesowe renyu muri kutondera here gore riya muchingoritanga murume wenyu bva atanga kutadza kusumudza ndo pane mhiko yekutanga p2 ava vagara vanga vakagarirwa kudhara mudzimu wemumusha menyu nekare kare kare imi pamwe hamuzvizivi uyu ane mudzimu wemusha menyu ari kutonzi isvikiro tikati akuenda kumadzinza isvikiro rinosvikira midzimu yese uyo uyu anga ada kugadzira usvikiro vazvaramba kuitirana tete wacho akagara ari ukoko asi zvanzi munhu kupedzisira batai nzira iyi yekuti uyu neuyu wadzikiswe pasi zvigadziriswe zvekudzinza zveava zviri kuvhiringidza mhuri yavo imimi wacho neavo wogadzirira futi zviri kuvhiringidza izvo izvo zvobva musha mavo izvo. Izvo zvitsvimbo izvo zvobva musha mavo. Izvi zvavatezvara nemukwasha wagara vanhu vanomwirana mvura zvinogadziriswa nekuti munomwirana mvura mune muzukuru nemusekuru nechaya chakadai muri vamwe chete asi chiripo ndechekuti icho charamba kushanda mukwa waripo ndeyekuti mhiko yakapiwa icho haufaniri kutarisa bhokisi kana kuti mubody view iwewo ukakanganwa ipapo unotarisa chii akabvi mhiko yakarongwayo akabvivepo uchifika pamuyi hautangi kusangana nemukadzi wazvibvisisa saka nkhani zvausingatangi kusangana nemukadzi uyu kuti afikire aite nkhani yacho asati audza uyu zvinaita here saka ndo pakanyangadzika pawakatanga kuti dhuma dhuma neuyu achinonosika mhiko yake kunovharwa Mazvibvisisa here mukho basi? Bvunzai mapa ndakakumira icho Makabva. Ini handitatereri bari ndinauya ikoko. Kuti kana tiri kutanga nyaya ndite. Tikada kunongedza kuti zvabva uko. Brigado. Sononkero. Imwepo atsa mafambiro akaita nyaya tinenge tisipo nekudii nekudika. Ukanzwa unonzwa nekunzwisisa. Ngatifambei zvakanaka. Sononkero. Imwepo watsadzara. Munogadzirawo bzvinhu kuti kana taenda kuchecha kutoti zvabva kwenyu kana zvazoda. Ndopatanga tiri ipapa apa. Munyatsonzisa. Munyatsonzisa. Handitika. Murunzwa. Saka kana tiine zvatakanzwa pane zvakabva kana kumaporofita nechi tofanira kunzwisa semanzwiro atakadini atakaita kana ndiri wrong moti ndiri wrong ine pano ndaya kumalizira dare watsadzvana munagadzirisa dzvanhu eh. imwe wakwambogadzisa dzvanhu murapise mwana wanu ava ngavarapisewo wawo sikana ngatitore zvinhu ngatugasa zvinhu basigadzwe step by step mbomirani apedzokuronga bzitimalizire dare ndizvo iri meta si imwepo munarapisa mwana wanu handiti so nonkero chiremba yakamugadzirira haagoni vafuti kuzvisunungura dzaakagadzirira chinyi muntu uyu mazvibva so chiri penepa ndechekuti imwepo chirapisani mwana wani wanu nampodi kuenda kuyaguma guma watsadzana imwepo mune dzvanhu ava vane dzvadzva anofanira kuti chini kugadzirisawo mazvibva so Kweneko ngakugadziriswe uko ngakugadziriswe sizvo here? Kana vantu vadzafunga kubatira pabodzi mukadzi anohwirira kumuyi kwacho uye anodza hwirira. Tanzwa sekuru. Ndofunga tichibuda muno tinoenda kumberi kwamambo tichinomupa inonzi feedback. Feedback ndofunga pane atombobvunza apa. Handini muri kutaura kuti awanofanira kugadzira zvavo. Awanofanira kugadzira zvavo. Way yacho yekugadzira ndiyo yanga ichibvunzwa kutanga kuno ndakunzwa kuchibvunzwa mbuno. Tinozvigadzira how? Nekuti kuya panapa ka kunotsvaga mazano nekuperera chandida kukuudzai inini kana dai ndiri nichiremba ndiri kupiwa musoro ini ndine bhokisi rangu wani randinovhura kumba kwangu harivhurwi nemukadzi harivhurwi nemwana harivhurwi nani handiti ka ndi ibhokisi rangu e, ndinoda kuti munhu kana asvika pakutsvaga anomumiririra lawyer ngaataurire lawyer kuti ndinoda kuti undimiririre pakesi yangu handiti ka ndokumiririra nemwoyo wese asi ukandipa gurundundu rekuti ndakuona kuti unondidii ndinomira eh, inini ndinoda kupindura because kana ndiri pakati pana pakanendiri muyananisi wanhu vanhu wangoone kudzungaira nekuda kunzwisa vanhu vakambofamba chachakushanda kupanana mhosva handiti ka ndochachakushanda awaikandira awaikandira saka uyu ndinonyanya unongedza uyu mazomupindura ndofunga ndini ndazotomutsigira kuti murume uyo mazomupindura manje saka hasha dzinenge dziri kuya unogona kupindura nezvisizo bhozi hapasi kujungwa ba mm. mazopajunga zvino zvapamapajunga tiri kutanga nemhuri yekwamadana wei yawo mawataurira kuti munofanira kugadzirisa zvenyu nemwana wavo wei yacho hau ndopataa kuitira ndikaenda kuna mambo ka mambo wavo vanhu vakuzoona vanofanira kuita ichi nechichi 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 kuti kurarama kuuyepo nekuti zvikajambirwa zvichataurwa zviya zviya zvichanzi kuti makasirira kuti chakati kana kuti hamuna kuteereresa pazvakataurwa baba madara muri mukati memusha wenyu kudai zvataurwa nachiremba mazvinzwa kuti mune munhu ari kukuteerai wekati wedzinza renyasa ari kubva mozambique achikukandirai pfumo rekuti imi mudzungaire nemhuri yenyu ende muende konzi mune pfuta kana muchinzi mune pfuta pane kuzora mafuta kwakaitika kare kare ndakuda kudzoka mumashure handiitika asi mazora mafuta iwaya ndekuti chinouya chese chinaya chakakubakirai imimi muchenjere kuzonzi muipi imi musiri muipi ndozviri kubvunza vana venyu avo muri kunza mibvunzo iri kubvunza nevana venyu avo vada kukuti wati isisu tikunongedzei Iwo wati maka, baba makanongedzwa nachiremba muripo mukabvuma. Ndanzwa mubvunzo wabvunzwa nokuti awo watanzi baba munoiziva here nyaya iyi? Asi inini ndinobvunza kuti baba, ichokwadi chekuti imimi pakati pemusha wenyu mune kubata nekugadzirisa kwamuda kuti muite mukati memusha wenyu, nokuti wakabata mumashure vese awo vakabata vaine chinangwa chekuda kukuti imimi muone chii kuti makanzi muri kupfuma, munotonzi kupfuma munokuziva ehe. Kana dai tirini ndine imba yeuswa yakadai, ndikaita mwana wangu akapedza chikoro akaita chimwe chinhu, anotonzi nhingi anodana anoti mwana wake ndidhokota kana kuti mwana wake ndinesi. Munopima mhosva ndimi, asi chokwadi chokwadi chikwambo chiri kutaurwa mukati memusha wamakagarira uyu wamakapinda mukati mekutaurwa nemhuri yenyu. Ini ndaudzwa zvasingamboti handidzoki mashure, handityi, handidii, noti ndinopika handina kutanga kwamuri imimi, nyika dzese dzaAfrica ndakatenderedza. Chokwadi chokwadi ka chida kubatwa musha menyu, chikwambo chakaunzwa imomo musha menyu, mbanda yakauya musha menyu, mbanda muti wakauya musha menyu wakaita kuti mugare musha menyu. Iye nhasi uno mukati nzvenzve apo mune pamuri kuziva kuti inini ndakambopaudzwa. Nofunga varapi wakakuudzai kuseri uko wakakutengesai jira. Mbani adachitora Mirai ndimupedzerane naye, mira ndipedzerane naye. Pakatengerwa jira iri mukaritengeswa, mukatengeswa hwai, mukatengeswa huku, mukaitiswa zvese izvozvo, mukanzi komberedzai tibatidze moto, zvikaramba kuratidza kuti hazvina kumira mushe kusvikira mwana wenyu nanhasi akazouya mumusha make, kusvikira mwana wenyu akadzoka pakuzonogara mumusha menyu, kusiya imba yake. Haizi nyore baba kuti mwanasikana kusiya kicheni kunobikirwa naamai amboita makore chimutauro ichocho, handiti? Ndinoda kubatsirai baba, nyange mukadii, ndinoda kubatsirai kuti munzwisise, nokuti ndiri kutaura language yamuri kunzwa imimi. Mukasazvibata muchazogumisira makunzi vanhu vayo havabatsiri, asi imi muri pamusoro pazvo. Baba, munzi mumusha menyu ngamubatwe nzira yechikwambo chiri kutenderera mukati memhuri dzenyu, mukati memhuri dzenyu chiri kutenderera izvozvo. Chatosvika musha menyu ka, chatosvika ka, chatosvika ka izvozvo, chatotakura mwana adzoka musha kuda kusa. Muri kunyatsondinzwa? Chikatakura chikaunza mumusha ka, chinenge chatoti ndawina one past, handiti ka? Chichatakura mukomana futi akapinda munzira, chichidaidzira two past, ende chinonanga pamakatarisira mese kuti paite rombe. Mozo ndakuudzai, ndiri pano netsvimbo iyi, ndiri pano baba wangu. Chikwambo ichi ndoda kubvunza, chikwambo ichi chakatorwa naini here? Chakatorwa mukoma wangu here? Mubvunzo wako yawe. Ndikuda iye araudza chikwambo chacho, handiti? Auya atore chikwambo chake. Mubale wako. Ehe. Achibudira musambikana achibwera achiyatogora. Iyapo udabuda kuponi. Achabuda musambikana achibwera achitogora zvese. Kumasambikano. So so nonkelo udabuda kumasambikano kwadzauya kwakhalira kudziko la Zimbabwe. Inini ndiri vese tazotama kubva vese. Uyu adaenda akabuda Mozambique achienda kwese, nhasi uno vari kuenda kusa Zimbabwe. Inini ndiri kukutaurira chimwe hwani baba yemwana, mukoma wenyu akakupai chikwambo chokuti muye mugare nacho, sekuru venyu anachowo chake chakagara nacho, imimi wacho makaenda kunorapwawo imimi wacho Ada baba. ipapo pamwiri pako datogora nyabeza achibwera achigadzira. Imwe ndati nangisana kuya madiso. Si akugadzirira kuti parekera kupinda mfiti. Ada munzira uyu. Adai katani. Si mfiti kuti zirekere kubwerera pamui. Adai katani. Si kana uri masambiki nengene pano. Gunda rinye bzimwe dzondikutaura. Aiwa, ndiri kunzwa kutaura kwacho. Kubva unabva kudzazvibvisisa manje. Nakudzabzironga. Ipapo Kupesina manje kudzabzironga. para unza kuzogadzira pamusha Penango. pangu apa. Mbani ye. Handimati mukoma wangu. Ipapo manje babaka kwakwanzika zvinhu zvamutumirwa nehama yenyu, asi papoda kunetsawo ini panyaya yangu atora rume iwawo. Munhu aenda kubviswa hembe iyo ndikanyora akaona nyora dzakatobva dzakatotemerwa munhu atori pamukova, kwete munhu akabva futi Mozambique. Iwe apa Pamusoro ndine pandaronga zvanembo izvi. Bvunzo iri kusiyana. Timani apa tumani mamarisa nauli muzobvutsa zvanembo izvi. Mirai tiite one one Nyaya ichinge yataurika ngaingopere zvabvunzwa kai. Ko ikapindurika pane Kwene yapindurika. Paita mibvunzo Kozi yenembo iwe yamutaura iri. Ah, baba uri kuti imbomira ndisati ndapindura. Wane bvunzo. Wapalewa. Chikwambo chacho kuuya kwachakaita. Imwe ndati munarisana na uyu zvanembo munabvunza kuna ini. Saka imbonditaurira sekuru. Naye andipindure zvinambo zvawo. Napindura zvanaronga ini pano. Chamukoma here? Si mubale wako ane bzache, handiti? Zvane bzache ne anatogorambo. Magamba ayo muna kutsairira ndibzo nsi kuna dzikurasirira kumwe kule muna kudziwa bzesha nsi kumweko adachita achiitira iwepo wazvibva kuti ndoko kumbale wangu nsi ndiye anadzikulemerera kana una bzaukufuna una bziona kuponi kumwe kule wazvibvisisa thamwe bzimwe bzo bzaikukhala tende kubwerera kuyakhala kupi kumwe kwako ne bzingafune mkazi bzimba bziunaona kupi kumwe kule kuna mbale wangu kuwe wazvibvisisa zakamende tabvisisana penepa pirigado so iwepo mvunzo wangu nangu iwepo paudakhala pene pali nsi unasabwira anenge ine pano sidza unasawira anenge ine pano nsi angabwera kuthandize kuti mfiti zirekere kupinda pamuipa tiri kuwitirana here penepa kana kuti nati Imimi kana pamuri pamba penyu apo makatora chiremba wekuti agadzira avhare pamba kuti varoi vasakupindirei. Makapa muri kupatondera here muri kupabvumira here? Hungu, ndikupabvumira. Ndapeza newe. Ndikupabvumira saka iye aragadzira wacho ndiye Mbani chimwecho. Mbani. Aragadzira ndiye. Aragadzira. Arauya chiwa. Chiwa. Nsiye agadzira pamuyi ndizvo kuti mfiti zirekere kubwera ndizvo nemamanga bankhala kobiri ndizvo Magadzira pa maita magadzira tuckshop here? Tuckshop yenyu. Tererani ndienzaniso murunoronga pachizimbabwe ndizvo wagadzira chimwecho tsibva wasiya penepo uripe uripe kulikha nsuwo umwe munatini Uripo kuisa key. Wasiya padadaro mune Baba kobiri. tirege kuramba tichikudetsai. Ah, yema wasiya penepa mune kobiri wasiya padadaro panoti chini panabiwa nekuti palekere kubiwa une king nekamashafe so nonkero yepo pamwe pakuti wang'onowa walekere kubwererwa nemfiti wake king ndaikwenda Wana wenyu baba wenyu, wana wenyu. Baba wana wenyu. Baba baba ngaaexplain mwiri because ini pana pana chandaona mukauyu chokwadi chacho chokwadi satisenze nemanyepo zvikubvumiwa zvikubvumiwa zvisizvo Ndakhala basi basi. Saka baba baba mupedza kunopira wana Ndinoda kuti munditaurire kuti izvo baba wandinatorayo chiremba handina key papo kuti mfiti kuuya Brigado handiti indi saka oraita chiripo akaunza chakashata here ah nonkero nkii chanyi mwanangu munati nkii mashafi ehe lock ndibzozvi so ndo bzinthu bzako bzouna si chinadzakoya pamuyi chinakukoyewe pamuyi asiriwo munthu anakukoya chinyi Chinakuchengeta mimi. Nokero nyangwe chikwambo chilibe kushata wazvibva here kana nyangwe chisina kushata asi kana une chikwambo unacho chinakuchengetai pamuyi basi pirigado ndo nkhani yandikutaura mwanangu aibvisisa ipapo ndaibvisisa pirigado ipate nemiyoko basi saka orit toigadzira sei Dzaikufuna dzinabuda kwamuri ndizvo kuti mukuchifuna kana kuti muda kuchihiriza tangwana kuti zvinhu zvinabva kune muntu kuti ah, Zvinhu zviri kunetsa kunetsa. Unodzosera Baba, baba, baba wangu. Nditange Inzwai wana wenyu ava. Zvinokunetsa. Wana wenyu ava. Zvazvimazvo ndizvo. Saka zvinhu mubvunzo wabvunzwa manje Eh, ndeyekuti mubvunzo wandabvunza. zvoita sei kuti zviite sei. Inini zvakukandirwa handiti chikwambo ichi Uye zvakubwera nadzo weka pamwe. Ibva, Zvakubwera chinadzakonzera kuti mfiti zibwerere wazvibvisisa chinadzakonzera kuti mfiti zibwerere iwepo mubale wako angakutusira chikwambo iwepo wenda watogorowa chako chikwambo bzikwambo bziya bzikakhalisa muchilibe kubziitira bzinafuna bziye Zvinapoka. si bzikapokana bziya futi bzaita nzero chinyi ibodzi mazvibva bzikaita nzero ibodzi si bza mfiti Zvese. zvine zvisina kupindirana ipapo zvenze makupokana Zvakunopango zvinobwera kuti saka nonkera kuti mupezerani uku munaenda kuyatenda kuna nyabeza akakugadzirira eh, ine pano mudatikoya handiti zvamakatikoya iwo mudagwira ntchito Inanchadiba. Saka tirongereni kuti muri kufunenyi kana iri nkhuku anokuza ndikuda nkhuku Ndikuda nzizve huku, eh. anoda mbuzi anongokuza ndikuda chinyi mbuzi anoda ng'ombe anongokuza ndikuda ng'ombe muri meka muchipezerana nani Muri waviri. nanyabezi Nanyabezi. sekupasana kwamakaitana ndakabudaidza handina chikwereti naina handina kutaurira kuti- Makagara nechinhu Asi ndikuchipata- eh, ye- Yema pamwe. handina kupiwa chinhu chakuchiishiva Mabvunza mamacho asisiyo. Iko makuenda kwako. Munoenda iko kwamunoziva kwacho kwamakuenda. Samatumira samarongera Regai apedze tikuteera mukaona takati zii tikuteera. Sekutaura Kwaita ndiko here kwaari kutaura? Kuti alright, uyu ndomufarira because anoda kubvunza ndo zvandiri uyu. Inzwa izvi. Handiti wataura matauriro aito ndakadai so here? Warupindirana here nezvataura baba here? Kuti ndizvo zviri kukonzeresa. Ndopane mubvunzo wangu chete. Iyi kucho kuchanyi. Iyi yankhani yefamiya yenyu iyi. Uri kubvisisa shamwari? Aiwa pane nyaya yatiri kutaura nezvayo munyatsoinzwa. Ah ah handisi kuzvibvisa. Rova pomwe. Tine nyaya yatiri kutaura nezvayo mati pane munhu akauya kogadzira and so on chichi achivata ndinoziya ningi ndiye here? Imimi makuda kuziva kuti ndiye So here? Nonkero Tese tinoziva. ada wana chiremba waangati ndiye anoziva. Ndiye ari kuziva. Ndiye anoziva isema imi ndimo ana chiremba Chiziva kuti ndinoveneka bhozi avo anogona kutinyebera handitika sekuya kwamaita sandizo here tofanira kubvunza imi tofanira kuziva kubva kwamuri Ndatine pano. Pana muntu aadagadzira pamuviri pache ari kutanga kugadzira achiri kutanga kumanga nyumba ndisizvo zvendaronga. Aiwa pane zvandiri Zviri baba ndiwo anofanira kupindura. Dare rangu rese. Namboda handidi mibvunzo mibvunzo ndasobvunza kare. Ndekupindurani kare noramba ndinasiyana chinagadzirwa chirukandirwa nambare wako zveikubuda kwauri chinadzoserwa ikoko kumuyi kwacho kumbare wako Ungakwanisa here kuchidzosa? Tinazvipusa asi tinafuna dinyero. Ndakupindura. Baba Madara, Tinoda mari. ndisati ndapedzerana nemi ndisati ndakupindurai pane zvakaita nemi mukati medare. Baba Madara, Baba Madara, Madana zviya, Madana. Ndiri ku- ndiri ku- inini munoziva ndiri munhu ndinoti ndikafamba ndikaona dare racho lakuda kutsvaga hondo ndobva ndasiya ndobva ndapinda mune rimwe dare. Baba imimi chikwambo chiri musha menyu mazvinzwisisa here? Kuzvinzwisisa kuti chiri musha mangu chirabva kuna ningi. Baba paperapo paje zvekutumirana zviripo. Imimi machiremba vamakadaidza kuti auye kuzokuvharirai musha wenyu. Ndimi muri kumaziva. Ndimo hanzi mati ndinhingi. Ndopamunokumbira kumadzichiremba kuti ndiye here akandiitira Ehe, saka zvinhu. Isu todaidza zita rachiremba ropinda mukombiyuta. Rovhenekwa. Torivheneka. Ndozvatinoziva. Inini munoona ka. Saka munoona hangu ndichiti hangu ndedu. Saka mukaita zvekunge kupaya kuti abvesese zvabwino. Saka ndiri kumutaurira uyu kuti iwe mira tikuudze zvine uyu. Uyu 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 haasi mukristu ba uyu. Munhu akapinda muchivanhu akura kare uyu. Akabva uko munhu uyu. Haana kubva Mozambique ari mudiki basi zvawakaita iwe wakadzokorera muno. Uye akauya akura uyu. Akarapwa makawanda. Asi pane hoko iri pamba pake pamuri kurarama nhasi muchiti paachavigwa. Ndoyati kuti ngaigadziriswe iyoyo kana kuri kudzoreswa ngaiburitswe nokuti hondo iri kutaurwa iyi ichakupai bvuri rekuti mukanzwa ndichiti kana uri apo kuratidza kuti uri kuonekera handiti uchadzika chete kana tinokupai tinopikisana napo ipapo ndozokubvunza kuti ah ndiwe here uya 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 uchadzika chete saka hondo iripo pamusoro pazvo ndekuti baba ava vachiri kutotaura kudai ngavasiye vagadzirisa zvinhu zvavo nekuti munhu akauya kuzogadzira ipapa akaisa chinhu chekuti ndiri kukusiyira hondo yekuti usabatwe naani naani mandinzwa saka ari kumuti usabate naani naani uyaya unosiyirwa munhu anogara musha mako mowirirana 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 nhasi ndati atora hwani mwana adzosera musha Kunzi nditsvagei mundione. Handiti ka achatora futi mukomana uhereretsa two uyu zvemukwambo izvi tapedza nazvo taakushanda nezvezvenyu imimi waridzi zvekuvakwambo tatobvako takuchukudzai zvatsanangurwa nachiremba kuti shamwari mumusha mako mune munhu arimo asi munhu uyu akauya nachiremba akauya kuzogadzirisa haana kuuya zvekutoti ndiri kukusakaanza chiremba kuti hauna kusirwa kuti vhara apa here kuti pasapinde munhu hapana danga remombe rinonzi dzinodzoka dzega dzisina mujana ende tinoziva izvo kubva kare vabereki vedu vachizvibatira vaigadzira danga remombe vachinzi mombe dzako dzisarare kunze uku tinoda kuti tiise musoro wegudo asi musoro wegudo uyeve unodirwa mafuta arimo wotenderedzwa danga mazvinzwa kune vamwe vanorara pamukova mudanga imomo nemukadzi wake kuti mombe dzavo dzirege kuzotadza kuziva kuti dzikangosvikirwa nemunhu asiriye vadzapenga kupenga chako kubowa kudzingirira munhu wacho asi ndiri kukuudzai nhasi uno mombe dzapo izvozvi dziri kudzingirirwa nemagamba edu wanhu mombe akusisina ba mazvinzwa ndiye muri kuona musikana uyu ari kunzi ngapatangire pamusikana uno utoona zvatosvika. kumba kwake ende zvatova kuda kuparadza imba yake haisati yafa tichiri kutoiruka asi zvakuda kuparadza asi imimi chiremba akauya kuzokubatsirai akasiya utsinyi haana kukuudzai kuti ndaisa hoko ine chivanhu muno ndozviri kutaurika izvozvo changamire saka imimi mabvunza zvakanaka kuti ndopabatsira sei tisu toda kuzama kuti uyu agutsikane uyu agutsikane uyu agutsikane imimi nyange mukazviziva ava vagutsikane inini ndichitaura ndataurazve ndiri kudzokorodza nyaya yekuti baba mhuri yenyu iyoyi yamuri kuona iri kukumiririrai nhasi ichatanga kupinda dambudziko guru mandinzwa here ndinokuudzai ndakakutemba ende ndakazvitemba kuti nhasi ndinonyorerana nemi nhasi kusvika muna december munenge maudaidzira kuti dai vachiremba waya wauyawo musha mavo uya ada kuenda uya ada kupindura nyora yenyaya nyora ngatimbonyarani Ibvirani fara apa kubudza kuti ndaunomarisa zvinhu zvaye. Ndaronga nkhani ya nembo tito. Uya pambiwa pankhani mumii si bzinthu bzikulu bzakuti bzidathoma kufikira mukati mamwii tai bzidathomera kufikira kuti uyu na ubare wacho adaita tani adapoka pana mabva muchibva ndichibvunza musambikani si uyu adabariswa aita kunga uyu ndiye adatungatisa bzinthu bzipi nakudza phata wako adaita achizabwetsa bzinthu pene pati namfuta ndaronga ineyi bzakuita kunge uyu ndiye apereka chinyi ng'ono ndipo mukuona kuti uyu adzapambiwa watibvunzisa kwene pari uchibvunza kuti zvingabudika here kwene kule bziya kunzisa kupi ndipo paitika bzintu bzene bzii uyu akapambwa pakauya kubva uyu kumozambique uyu akabatiswa zvinhu zvokuti uyu akauya kuno kuwachinga warwa nehama dzake havana kunga waigarisana zvakanaka ba waiti umwe wakada kuita zvinhu waichinjana mashoko wakada kuita ichi waichitadza kupindirana kusvikira uyu akazoona kuti zvine nani kusuduruka ndokusuduruka kwaakaita asi asuduruka kudaro akazonga ane chii arongedzerwa zvokuti iyezvi mwana wake uyu mwana wake ka asi ane pfuti dzaakatsongerongedzerwa kuti achaenda kunotambura nadzo zvichidii zvichidii achadaidza hama dzacho dzichisvikapatawo bzacho zvinhu zvakukonisa upi ende vakatarisa kudai so vanoona kunge uyu ndiye akatsidzira uyu zvinhu ipo palibe ipo pasina asi iri nyaya ipi indava panepo panepo ndara kuti izomaki ioneke inenge ine chinhu chamara ndizvo ba ndizvo eh zvakabva ndobva ikoko nehama yake ikoko fiti dzinenge dzadzabwera kuya pamba wenei nakuti pana mtunzi kara uri papi uri pamba eh. dzadzabwera nefita adzapambiwa nakuti adakakara apambiwa kare mm. okay mm. ndipo adanemberiwa baba mwana wenyu achiroorwa anga atova munhu ari wechitsidzo kare ndoshona akazi chiroorwa kuenda kumurume anga atsidzirwa zvakaipa kare asi ndo Saka iwe wakatsidzira wacho zvinogona here kudzosera kuna muridzi? Zvingaitika tinotuma kusambiza iwewe. Iwepo baba moda kuti zvidzoserwe kumune hama yenyu. Tidzosere hama yenyu inonzi ani? Anonzi Oshkari. Oshkari ndiye anodzoserwa. Anodzoserwa. Ndiwo mada imi muti adzoserwa. Ndoti iye ndiye akandipa. Ndizvo zviri kutaurwa. Handina imwe hama kairi koko. Ipi? Ko munhu wamukadzi haaite here mabasa afanike iyoya? Ndati munhu wamukadzi haaite here mabasa afanike iyoya? Apa tikulonga takupambiwa kunemberwa kudaita uyu nekuti tidanemberwa nambari ba. Uye apambiwa zvinhu zvanga akabatiswa kara gamba. Adzapambiwa kara. Si tidatomira kuita tidatomira pakuti mufamili yamai uye adabarisiwa kuti aite bhururu wangu ndiwo unosibvunza kufamba newako pamusoro kufamba newe tabvunza mubvunzo pano ngatinzwanane tabvunza mubvunzo pano Upambiwa unakudziwa mwana. tabvunza mubvunzo pano kuti Upambiwa. tikubatsirika Kuti sei akafika kwenu kuti ana from the futi word ana god tichibva panapa chii chatinofanira Asi kuita ndatomira tokunonzi kugadzirisa zvekwedu handizvo Asi kuna saka dzimwe toda kuudzwa vanhu vanhu. kuti tinofanira kuita ichi nechi ichi nechi ichi nechi ndokuratidza kuti taakufamba handitika so shona iri kutorwa kuti imimi muri kuziva Ndina imwe wambuya, kwamakaenda inoda kana kurondera ndataura nzvimbo. sezita remunhu rataura Sine ndiite ina- sei apa ndinoda- ndokubatsirwa kwacho ndakuda kakwataka nzvimbo. hau kana kuna mambo tinosvika unotaura kuti vanhu vafanira kuti vanofanira kuita ichi vanofanira kuita ichi nechi ichi nechi ndokubatsirwa kwacho kutanga kunoku Bvunzai baba kutanga kana kunoku tozoenda uko Bvunza kuti iyi tsvimbo iyi ke tozoguma nayo kupi toita sei izvi zvine zvakuda imimi pache zvenyu handiti mhuri yenyu makadai moona chiremba mobvunza kuti toita sei netsvimbo iyi isusu kuti zvinhu zviite zvakanaka Hanti manzi rapisai munhu. Handiti. Saka chaakudiwa ndechekuti mune mapa kuti vachiremba Eh, inini ndakuda kuita zvangu zvekuda kusumuka. Ishe musati maita tokumbira kumbogara. Pane zva- pane bvunza ndangobvunza pano. Ndakuda kusumuka because ndakutodiwa ku Ina muko wakata wataurwa uya. Dare rinondipa dare ndoda kuti chiremba Mukairase tsvimbo mukairase. muri kuona machiremba aya tsvimbo iyo ndindainongedza iyi tsvimbo iyo ichaparara sowe iro richaparara iro kuti uyu ararame uyu agare zvakanaka mazvinzwisa one takuenda edu kumatare ekupedzisira asi tine mubvunzo atobvunza Sunungukai, ndada kuti- tauya kuti mutitadza kuti Uyu baba uyu. imwe iri kuti wayananisa nditika makuya kuti tiya mirai ndida kupedza musamhanya zvenyu kana mukabhururuka ndotoziva kuti muri kunodonha apo ndotozviona zvangu apa kubhururuka kwemapofu ari kumhanyira kune gomba ndinozviziva izvozvo kuti uri kumhanyira kune gomba ndototi a ah, maona nongai munhu adonha ndozviripo izvozvo izvo ini ndinoda kupika mhiko kuti baba ava ngavasununguke kukubatsira imi wana wacho kuti ava vagadzise zvekumba kwavo kwavakabva nezvavo zvavakabata mukuti chiremba uya undibatsire nokuti ndiwo anenge wadaidza kuti uya ubate zvinhu zvacho ndiwo wakabata nokuti kudaidza chiremba sizvo zvimaita nhasi ndii munonzi mabata handiti ka isu tadaidzwa namambo pano kuti vatirwire dare ravo rinyarare handiti ka asi baba ava havana kudaidza mambo kana kuti vadaidzwa namambo vakadaidza pachavo kuti ndigadzirirei pamba pano semataurira muri kuita aya hondo iripo ndeyekudai so ndida kukuudzai chokwadi baba ava vanoda kugadziriswa nemi kugezeswa kwataurwa nachiremba kuti ngavagezeswe kuti zvinhu zvidzokere kumba kwehama yawo uku zvinodzokera uyu anodzokera anogezeswa kuita munyowani kuti adzokere kumba kwake anobika sadza nemurume wake zvakakwaniswa anogezeswa nemushonga mm. hapana anocheka futi munhu reza ba mm-hmm. kuti tidziki pamusoro pacho kudzikinura pamusoro pereza nokuti mushonga unogezesa munhu one Chinopupurudza midzinza ava ndechokuti mukawenda kwachiremba muda makabindira muswe kudai vamanyika vanoti kubindira sorry vamanyika vanoti kubindira kugarira muswe jerenyenze rinogarira muswe rinenge rakagarira muswe ukafunga kuti harina muswe razoona kuti ndapasa robva rati pitu rati ah chine muswe ndo zvamuri kuda kuti muzive izvozvo saka inini panapa ka baba ava nyangwe dai mukaona kudai soka pane zvakati tende midzimu iri musha mavo ava yekudzinza kwavo kwavakabva ida kutanga kudzikamiswa nokuti yakuuya nezvakawanda zvekuti zvinzi vakaenda pavanoenda ava vanosvika vachinohukwa nhasi unoyu nhasi nhasi vasingatovazivi muri kunyatsa mubvunzo wandakabvunza kuti makaenda kuharare baba makanzii vakanzi ndakanzi ndiwo uri kupengesa mukwambo muri kunyatsoteerera tikabva tadzoka tikati kwete avo vanga vaine zvekwavo nemhiko dzavo asi zvakaita kuti zvipengese kuti kumubatwe nevakakubatai ndimi baba makanga makapenya negona mombe rakataurwa nachiremba uya kuti wakazodzwa mudzodzo rekuti uonekere pese pese asi baba ava ndiri kutaura ndakasimba vakasanyatsa kupa simbisiswe babapo ndati uyu anodzoka uyu wodzoka uyu wodzoka kana ndichiti kudzoka muri kunyatsoteerera e, kubuda munzvimbo dzamunotemba kuenda koita ugararandanda mozonzi ah, ah, zvakataurwa nasaunyama inonzi saunyama inini ndiri pano pano ndinonzi saunyama zvakataurwa nasaunyama akabata tsvimbo yedzinza rekwai saka baba ava kana tichiti munoda kubatsirwa segurupu rekwenyu imimi ka musazoite zvokunge kunzvengana ba awa ndizvo ndizvo musaite kunzvengana kana muri kunzwa kuti uku kuda kugadzirwa nekuti kuri kuenda wenyu iwaiwo pane wenyu uku handi muri kunyatsonzwa kunofanira kune hama yake uyu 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 kwenyu uku kunoenda uku yogadzirwa moona kuti shuwa here avawo futi wouyawo woona kuti ah vatezvaredo wabata nokuti mwana wenyuwo kumba kwenyu shuwa here mochizotangira ipapo kuti zvechokwadi pakataurwa paya pabhendera papi izvo ndozvikutaurika nokuti uyu haambofi akakugara kumba kwenyu achakumukira chipoko kana mukamuti tinokupa motikari achairamba motikari yacho tinotenda matipindura manje ava ava pasina kugadzirisa kweawa awa ndokuta kuti uko tinese tatanga here kana kuti izvi zvazvefamily kana kuti imimi ka uku uku awa wane magadzirisiro achakumbira chiremba wavo kana muda kujoinana naiyeyo zviri kwamuri kana muda kujoina muda kutangawo wenyu munadaidzawo futi uyu achionawo kuti zviri kuitwa sei zviri kwamuri. Ini ndakupai badzi kuti ava baba ava ava baba venyu ava wane kugadzirisa kwawakaitawo mudzinza mavo mumusha mavo kwawakabva zvese zviri kunetsa asi zviri kuremera uyu ndohomwe yenyu ndiye svikiro renyu iri kana mukaita masitoro nhasi asi muri akagara manzwaka ndinoda kupai chokwadi ichocho handikutyii handikuzezii nokuti handina kumboti ndazeza ndiri kukumbirai mbonimirirai baba ndiri kutoenda ndida kutoenda inini ini handimirire zvangu zvedariri ndatopera kare kare iri asi ndakuudzai kuti maakumawere ndatokuudzai ndatokuudzai ndato maakumawere kana maakumawere ndichitaura kudaro ka matova kumawere ndozvandatokuudzai chete gutsikanai tinokumbirawo kuti kana takufamba nditika tinge tichifamba tiri ini ndakuda kutomhanya kuenda noti ndabvira kare ndikurama ndichikudai ndikuona nge ndikukuomberai ndakuda kuenda kubasa rimweni kana tiri kufamba nditika uye kunoka tive tiine communication pamwe chete nemataurirwo ake aitwa kuti tidai taenzaniswa kuti tifambire pamwe eh, tiponese mhuri yedu tiri pamwezvakafanana nedzidzi hatikutsvagirei chiremba kuti ndimi mega munotsvaga panapa mauya kuna mambo kotsvaga hwaro handitika kazhinji zhinji magutsikana kuti shuwa maita wimbo manzwisisa nekubata dare racho handisiyei Handiti mazvinzwa? We tinofamba ikoko kwamuri muchiitwa together as one. Todzoka nefeedback kuna mambo. Mambo dare ramakabatira vanhu paya paya. Zvamira result iri kuti zvakati. But tese tinenge tiri kutarisa kuti zvinhu zvifambe zvakadii? Zvakanaka. So tiri kuti chiremba hatikutsvagirei. Muno masangana na chiremba wakawanda. Chitochikumbiro hatisi ngori pamwe tinokumbira because pane nyaya dzataurwa panzika eh. dzakutaura kuti tinokumbira kuti tanzwa kuti vanzi takazofamba tichisiya vana baba saka ipa uno pataingokumbirawo kuti izvekutanga nhasika hausibva pandiri kupindura ba ndiri kuti hatikutsvage ukati tiri kukumbira ka hatisi kuziva kuti uri kuenda nachiremba upi asi teererakumbirawo kuti tiyanane pamwe tauya kuyananisana ndo zvatiri kuti kana riri dare iri rina nachiremba ava mm. tine tiri kutoziva kuti together is one ndiye tikudii tikufamba nayo asi mukanotangawo umwe chiremba kusaidi hatizoziviwo ikoko hameno kuti mukupindurika here hamutsvagirwe chiremba nesu imi mega ndimi munotaura kuti ah, ah, kunge padikiti pamuda kuti handii muchadzosera feedback kuna changamire mhm. so from changamire iwo ndochadecida zvaunodii ndofunga ndopane way forward Ah, ah, ari kutaura kuti kuitira mangwana kuitira kuti pane zvinoda masoko ataurwa panze kuti kwanzi murufamba chatova chikumbira kuti mutisita ndo patiri kukupindura kuti tinokumbirisa madana handiti uri kutaurira isusu kuno kana wariona chiremba uri kuita basa iri its recorded here kuti together as chi as one but imi mukaenda kunotora chiremba wenyu uko isu tinee tisisipo ka ukundinzwa pandiri kupindura kana ah, wari ava vana chiremba tiri kushanda tiri pamwe chete tu hapana munhu achasowa mumwe nokuti chitsina chataurahandi muri kuona manje ndopatiri kutaura kuti the moment yamusikauye kunokutsvaka vamwe tinenge tiri kuhere isu kubvundura mvura ndoti imwike handitika so takangobvundura mvura apo takutanga kumwa kana takumwa mhuri yese ngatingomwe asi tuziva kuti nababa wedu ava nababa wedu varipo ngatingofambire semafambiro tatingoita eh, tatori mhuri wani so tofamba zvifambe zvakanaka vose isasitofarawo nazvo tofanira kunge tiri vanhu vamwe isandizvo eh. saka kana tiri tiri vanhu vamwe handitika ngatinge tichibatira chi pamwe because ima kutoti avo hauna kutotiudza kuti muri kuenda kupi mm. kuharare handitika ndo zvamataura eh. hamuna kuto mamusikatozivi kuti wari kupi handiti eh. saka kutanga nhasi tinoda kuziva kuti chiri kukonzesa kuti musoro uteme chii sandizve mangwana kuti vhika kuti hatizivi zvine kudika zvinototiremerawo tinoda kutoziva kuti chii chiri kudini chiri kutonetsa because hatitofari kuona tete vedu vari isu hatiziwi tatoya kutozivawo.